madoka chiri mabi yangu tinokutambirai kunhaudzo manhokodzo zuva rogumi nonomwe mwedzi uno wakukadzi nyasi kweli kweli ukaulidziwa kwenje nyika yese ikahwadziwa nokupfa kwomwana mudiki Soldier Love anga ari kuimba musambo wezimdanzo rokutenziwa nevabereki kwaendiso musuka. Tinoramba tichindoti azorore murugare wazhinji vadoka vari kurangarira umisha hwache pabodzi ponoseza hwache pakunyora nokugoimbako wadoka indori #RIP Soldier Love. Tinoti azorore murugare. Magweta anoira kodzero dzevanhu atiwo vari kuti hurumende ireke kugopa vanhu kamushonga kakabva kuchina makuno yano kwai kamushonga aka karibe kupepetiwa karibe kusunzuniwa karibe kuongororwa zvisvinu zvinoita kuti kakodzere kugopuwa vanhu vachiningisawo pokare vanhu vari kunze vanokodzera bavo kukapuwa waribe wakawanditsa uye waribe kuzviziva kwai kamushonga aka kano zvinhu kanogona kukonzeresa zvirwere kana ukakapuwa zvinosvika 90 idi pakanyangara mabi yangu tinoimba kuti zvichagobudirira nokuti kari kufanira kugotanda kupuwa vanhu zuva ramangwana pachipatara cheWilkins Hospital. Tindoripa #FreeAlanMoyo nyasi anga ari kuda kunzi apuwe bhero mutongi akabva ati ngawabenhuke mangwana. Izvi zvahwadza vazhinji nokuti hurumende ndo wati waribe kugadzirira kuti wagoite zvekuenderera mberi nenyaya yachei. Idi zvakaoma ano mazuva 42 andorimo mutirongo akapfikirwa somwombe. Kureketa kuno sangano rinohwira kodzero dzevanhu kudzasi kwaAfrica raendesa tsamba inochikumbiro kubazi renyika dzomuAfrica reAfrican Union pabodzi pono bazi renyika dzopasi rese reUnited Nations kuti waringitse zviri kuitiwa gwishori. Idi zvakanyangarisa mabi yangu tinoimba kuti zvichakuwa makuno yano. Vamwe vafanawo wanoitazvo zinasu inova sangano rovafundi wezvikoro zvepamusoro watofonerana nemagweta anoita kodzero dzevanhu kuti wakatanurwe kwavasungiwa. Kureketa kuno makomborero haruzivishe ndiye ega ari kuzikana kuti asungiwa asi kwai paribe chazoreketiwa kuti asungirwei. Tinoimba kuti zvichagobuda pachena. Sangano rinotora ropa kubva kuvanhu richipepeta nokuriendesa kune varwere vanenge vachirida raisa chikumbiro chokuti vanhu vagoenda kopa ropa. Wati iwo mupfigwa iwe wavhiringidza vanhu kutekaira vari kutadza kuenda kopa ropa zvaita kuti watadze kana kuboya ropa bodzi pamazuva akati wande. Tinoimba kuti zvichagoshanduka. Potareketa nezvegumbiri wakuru wenyika waribe kutetekera asi zvimwe zvacho zvinondovhiringa zvakadari. Hurumende yagoti pokare ichagotora mari inoita zvikamu zviviri nochidimbu kubva muzana kubva kuwasenzi wayo wese kuti waise muhomwe yawo ibodzi yavari kutenza kuti James paiwa mushure memwedzi 3 vanenge vakwanisa kugopuwawo kachikwereti asi waribe kukumbira kana kudini munhu wese andonzi ipapo ari kufanira kutoti aite asingade heno hache. Pakanyangara mabi yangu nyasi kwai pazambuko Robert Bridge pakaita wana maraita wakawanda wanga vari kuita zvokuratidzira ipapo nokuda kwokutorehwa mbasha dzavo nezvinhu zvese vanenge vakarai chazvo nozimura kwai zvinhu zviri kutohwa zvichinzi zviribe kubhadhara mutero unofanira kubhadhariwa asi iwo vari kufaraba nazvo wakatotsomwa kureketa kuno. Tinoimba kuti zvichagadzirika. Chikoro chofundo yepamusoro chokwamutare cheAfrica University chati icho ndicho chaita chokutanda mudunhu redu rino raAfrica kugadzira kaswiti kanorapa chikosoro kakanhadziwa nozumbani. Toramba tichivatenda nokuti wati iwo vari kuda kuti kaite kokutengesewa vanhu vese kwese kwese. Kaswiti kwai kanonzi Zumbani Cough Drop. Toramba tichitenda kubudirira kumwe. Bato rikutonga roZANU-PF kubudikidza naObert Moyo rareketa iro kuti rinoshaba kureketa kuti richaba sarudzo pokare atonyora hache achiti #VoteWeGoRootAgain. Izvi zvakatooma mabi yangu kureva kuti sarudzo vakatohwina kare heno havo wabi yedu vanokama mukaka wakakura kare.
mangwana mudzimai womutungamiri wenyika Auxilium Mnangagwa kwai agoti anenge ari pachipatara anenge ari pachikoro chofundo yepamusoro chekuchinhoi achiita zvokuita makundano owanhu vari kubika chikafu chowanhu watema. Izvi zvatorwadza vazhinji nokuti ipapa paribe kana zvimwe zvinhu zvichaachaitiwa nokutoti mapurisa anenge akatomuchengetedzapo kare zviui kumusunga nokuti anenge ari kushora gumbiri rakaisiwa nawachiwenga. Nozuro bato reZANU-PF rakasanganapo kare kumuzinda wavo zvibodzizvo pakaita kuita wanhu manyara kunge masvosve mukange vari kuchengetedza wakuru wavo. Pakanyangara mabiyangu mitemo yavo yakasiyana noyedu. Tiringe hedu dzopasi rese. South Africa yagoti iyo ichagopa wamwe dzimwe nyika dzomuAfrica kamushonga kanosvika miliyoni kodziwa mupengo kawakanga watenga. Kwai kamushonga kachiri kusenza muchirwere chiri kuboeka muSouth Africa kureketa kuno watowana kamushonga Johnson & Johnson kanosvika 70 ozviuru idi pakanyangara. Tinoimba kuti wachagadzirisa kuti zviite zvakanaka wanhu wese wakamirira kureketa kuno. Kwai mumwe wekuNigeria anonzi Invictus Obi agopuwa makore 10 okugara mujeri kuAmerica nokuda kwokuba mari inosvika mamiliyoni 10 omari yokuAmerica. Kwai kambani yoFord yagotiyo kusvika gore ra2030 ida kuti inge yakugadzira motikari dzinosenza nemagetsi bedzi uye idzo dhiziri kana dzopeturu. Kuno imwe yabva kunyika yeTaiwan yati kamushonga koSinopharm vaccine kakauya munoka kano zvinhu kanogona kukonzeresa zvirwere zvinosvika 43 idi pakanyangara mabiyangu. Zvinoimba kuti wakuru wenyika wachagoita tusvino panhau iyi. Tiri ipapo togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.